9 minutes are dead, 9 minutes after 4, and yeah, it is still Time on FM. Do remember you can check out our Facebook page for this and more. It's a Friday. Song inozi vanhu vazhinji mutown mabig spender asi kudheni kwawo unokaziyana nambewa handichazivi kuti kakaimbwa ndiani but ndirukaziya kuti kune kanamba kakadari karecord iko kako hazvisunaka. So we came through. We did say we've got somebody watiri kuunza lampi, and zvese zvatinoita isusu is to try and bring people together, and of course we do it for the people at the end of the day. Tetiri kuitira kuti mudzimba musange munoite bopoto. Last time we were talking about it, we want to have a safe space or a safe haven for men vanenge vari kushungurudzika. So today tichange tichirumbonegotiata nemaboss tichange tichienda padare, right padare pedu ndakapiwa briefinga nemaboss saka chimbomira sadospila beans andika sadospila beans. So to my surprise Lampi, munhu aona kuti magariro andiri kuita panapa naLampi aasi kuita handiti, obva asika intervention yevanhu vemutemo, because Lampi anogona kunga ari munhu wekuti anokasike kutsamwa. Asika intervention yevanhu vemutemo, Lampi obva ati ibva wabva panapa munhu uri kudzinga 1 haana chekudya, 2 ane mwana wako, 3 wototaura kuti iwewe hapana zvezvinondiita zvawafambira zvacho izvozvozvo. So vabva vauya tete zvikanzi no ndombozwa kwakomana muchitaura nevamwe vanhu muchibatsira vamwe vanhu, ndaida kubatsirwawo because izvezvizvi I'm caught between a rock and a hard place. Maybe tichitanga tete zita ndiani kana kuti ndimai ani zita sendera yenyu padhuze. Mai Johan. Alright, mune makore mangani? 23. Vana mune vana vangani? Ndine 2 but ndine murume ndine 1. Alright. So can you just take us through? Taona mauya kuzochema mukati anhu dai manditsvakira vanhu kwanisa kundibatsirawo kana kunditsvagirawo kana basa. Chii chaitika, chii chazoita kuti munge muchizouyawo kunga muinesu muzuva ranyamashi? Alright, inini ndandagarisa ndichingoshungurudzwa nemurume, saka ndakabva ndazofunga kuti ndinosvikepi ndichingodai so. Pamwe munhu anogona kuzotondiuraya bhosi akatombondirova kundirova nesando paside benzi pakadoti aronda rakadzika. Hama dzake dzikati zvinhu zvinotaurirwana usamusungisa chichi munongozogarisana zvakanaka. Saka ndakabva ndateera hama dzacho kubva ndasiyana nazvo, kubva ndangoti pamwe achachinja chiunhu hwake. Hino kubva ipapo haanga kutoteka advantage yekuti ndakambomurova nesando hana kana enda kumapurisa, hapana action yaakatora. Saka ndangomuita ese aiti auya abva kubasa ungoya achindishaudha, aitoita zvekutomwa doro zviya zvekuti hana sida kumumwira doro, ndikonomuwana ndogonowana pekutangira ndichimudhuka zvezvo. Alright, nemunhu uyu makawanana rini kana kuti makatanga kugarisana rini? Takatanga kugara 2022 tese. 2022. Makagara mese muwanano kana kuti nenyaya yekuti munoda kubatsirana mwana? Aiwa, zvekutogara muwanano. Alright. So before nambonzwa muchiti munhu une mukadzi wake kana kuti kuna mai guru. Imimi pemaka danana nemunhu musati mazofunga kugarisana, mwanga mwakazviziya here kuti kuna mai guru ariko? Wanga akataura here? Mazva zvakambomira sei? Haana kutaura, akatondipa akandipfimbeni akanyepoti ini ndine vana vangu, mukadzi hako ndinotoda munhu anondibatsirawo muupenyu hwangu tingogarisana. So because vana variko chichi ndotori neimba yangu 5 rooms, izvo ainyepa hakuna chaivaku. Akabva anondiratidza kumba kwefriend yake, ndopaakati ndokumba kwangu hapana kana mukadzi wazviona. Saka ndakabva ndatofunga kuti pamwe ichokwadi chataura. Alright, madaro maenda kumba masvika maona pamba peshamwari, makazoita sei? Because ndanzwa imi muchiti makazoonekwa makuzi makuenda kunogara pamwe chete namai guru. Tatotorana tagara tese adonditsvagira kwekugara. Akabva anditi inini ndine mukadzi wangu ariko, paipai ndaitokunyepera, ndaida kungowanda kukutora nti
iwe undizvarire vana because maiguru havakura zvekuchapinda mulebha hashaiti saka ndotoda munhu anondizvarira vana. Saka maiguru vakabvumirana nazvo vakati uyai tigarisane. Aiwa apa paakanditi ndiendeko aida kungonotizivani chete kuti hakuna mainini namaiguru. Okay. All right. Saka hamuna kuzombogarisana bana namaiguru. Takangoenda zve one day zvekungonozivisana ndobva ndazodzokera kumba kwangu kwandaigara. Alright, saka iye izvozvizvi anga ari kugara kumba kwamuri kugara imimi here kana kuti anga ari kugara kumba kwamaiguru? Izvozvizvi. Mamurigara sei? Mamurigara sei? Zvadaro ndakabva ndagara ndonga kwe6 months here. Ndatova nekamwana kangu akabva angouya makuseni kati peka zvinhu zvako tinogara mukadzi mukuru bhozi inini bhajeti yekucha kuti iwewo ndinokubhadhara rendi ko ndinobhadhara bhete unokuti tigare pa1 chikafu tichingotenga pa1 nichibika mesi papoto 1. So how did my guru take that? Because ndirifunga kuti lampi kuzongoonekwa waunzirwa munhu usikuziya vakazvitora sei my guru after all this had been? My guru havana kutomboudza kuti tichifambira mberi kuti tione kuti mubatsirike. Ndingada kuziya inini kuti kuchazosvika kuti muzoende imimi kunonzi kuchi kuma-courts kunoclaima maintenance chii? Because ndimimbo yekuti pamweni pacho munenge maimbozwisisana. Iye chikafu anga asingachatenga aitotenga padira iwe ukati uendewo kubasa aipopoda zvekuti waishoti chachi womudza chindipa mari yacho uri ndirambidza kuenda kubasa kuti inini ndiri baba panapo iwe wakauya kuzotera zvandinotaura unenge uri mukadzi wokubara chete kwete zvako zvekuda kushanda haushandi chichi. Yo, chinoona nementality yakadaro lana. Azvizikana mudzimba umo zviri kuitika nezvinoitika zvakawanda. Saka maenda kumaintainance hanzi maintenance naye kana kuti kumaintainance kwacho hanzi chii? Vakangondipa mapepa andaifanira kunyora uyu mari ichapiwa mwana pamwedzi nechikafu chacho saka asati asevhwa nedheti here rekuti auye kukoti? Akatosevhwa nezuro ndo paakatoenda kunosaina kucentral. Saka kukoti akati ari kuuya here? Because chekutanga kuti tingatanga tati isusu aramba kuchengeta mwana kana kuti adini zvinodhitemenwa nematare edzimhosva kana kuti civil court. Kucivil court ndoko kuti mwanhu munge munodini munotaurirana muwirirane. Handiti zviri kucivil court izvi. Iwo akanzi kana iye atosaina zvoti kureva kuti iye azvibvuma atenderana nazvo. Saka nyaya saka atenderana nemari yaanofanira kukupa iyi. Akangosaina kuti musi achazodzokera kukoti amene achazonotaura chiti chii. Okay. Alright. Pane mumwe mubvunzo watiri kuda kuti ndaita sekuti ndikudzoserei mataura nyaya yekuti maamakagara mese muwanano anga akabvisa roora here maamakachata kukoti here kana kuti? Hapana chaanga akadombobvisa kana tsvakirai kuno. Maigara mese mukuwirirana menyu? Kumba kwenyu imimi anozivikana here munhu? Asati akuzivikana zvongotaurawo pamafoni chete ndo zvaaingoita. Okay. Tasvika panyaya yemaintenance, tasvika panyaya yekuti iye asevhwa masummons asaina abvuma ari kuti anokwanisa kubhadhara. Chaita kuti musvike pakuuya kuno kuredhiyo chii kana iye abvuma? Zvadaro apedza kusaina adobva vapolisa akabva andifonera akati uripi wazindanda anotora bepa ranga apedza kusaina kuti ndinoridzosera kukoti. Ndobva andifonera kuti uripi ndikati ndichiri mutauni. Ndikanzi uchisvika kumba da kuti wana kutora zvinhu zvako zvese handidi kuwana uri pamba pangu ndikangokuwana uripo ndoda kuya ndichikugura gumbo usodzokera kukoti koko usisina gumbo kana kuti ndichanokuendesa kukoti ndokwa uchagareko. Alright, tisati tatry kana kumubata kana kuita sei. Ndoziva kuti muwanano imwe route yatinoshandisa pachivanhu ndiye kuenda through tete. Wana tete and stuff. Here is a scenario yekuti havasi kuwirirana. Pati mufirst aendeswa maintenance ane hasha dzekuti ndaendeswa maintenance ane mafungiro ekuti kana kuti I'm being embarrassed handiti so hazviiti here hazvigoni here kuti titi imi muende kuna tete mwaenda kuna tete kana muchisvika kumba uko musvike natete maybe first things first kumba kwavo
kwemurume wenyu munozikanwa here? Anondiziva vese nanateje nanabamunini. Did you try and communicate navo? Ndofunga ndo zviri kutaura kutry kubvunza Lampi kuti mambotryawo here kuti tete kunoku tirikutadze kuwirirana ngendaa yakati ndiri kudzi ndikadzokera kumba zvinosvika zvakadai. Zuro pakade ndaunosaina aidhiwa nemunin'ina wacho. Polisi pandakasvika ana ofisi vakadonditi munin'ina wacho anga aitokomplaina kuti hey munhu anoenda kumaintainance kwe akanzwa kuti mwana wake haamuchengeti here. But ini ndinotoziva kuti munhu ndangoenda chete haatombozocheuki mwana. All right. So Lampi. Yes. Inini tonyanya kuti tode kuti kunzungu tobva tamboti kunyimo mbichana. I think ndichiwirirana nazvo ndichiwirirana newe tichimufonera tichimubata nehasha dziri kutaurwa idzi unoona tichaikwanisa kuita conversation yakanaka. Well, munhu I believe achareacta semunhu, and of course to our viewers and of course our listeners, they will bear with us kuti tiri kuedza kutaura nemunhu pamweni pacho utori nehasha dzekuti aiwa asi chikuru kuzwa kuti zviri kufamba sei. Toda kubatsira mwana uripo. Alright. Ngatimbotora Mishka will take commercial as I try and get a hold of him. Right, it is exactly 27 minutes. That's 27 minutes after 4, and of course we are still right here. So we tried getting a hold of our brother man. Unfortunately, he left his phone Mukadzi, and this is not kumba ere kana kuti kubasa, or maybe he just doesn't want to talk to people. But maybe tichi batsirana ne varukuono pa Diamond FM page pedu nevari kuteererawo rubatsiro rwemanga muri kuda kubatsirwa naro mama nderwupi? Maybe pane aripo ari kuona izvi zvangakwanisa kunga ichizobatsirawo. Pekugara nechikafu ndo zvandandikumbira. Pekugara nechikafu. Or maybe tina kuzobvunza imimi hamuna hama here muno? Muno mandina hama dziri. Okay. Hama dzenyu dziri kupi? Ana sisi wangu ari kuHarare, musha kwedu ndekumasvingo. Okay. Vanoda kubatsira vacho vanokwanisa kubata ipapi? 078 13 27 568. Munogona kudzokera zvakare? 078 13 27 568. Mambotaura imimi kuti hamungadi kushanda here, because pamweni pacho munhu kuti angoti aite zvekupa munhu asikadi kuzvishandira zvinogona kurema. Imi hamudi here kushanda kuda zvimwe pane ane akateerera kana aona ane basa raanokwanisa kukupai kuti mukwanise kuriritira mwana? Nekushanda ndinoda futi. Alright, pakajeka. Takupendera chirongwa chedu, but chandingakwanisa kukudzai zvatingakwanisa kuadvisa izvozvizvi kuti mafunga kudzokera kumba, muri kuda kudzokera kumba, munokwanisa kupfuura nepane mapurisa ari padhuze anga anokuperekedzai. Mapurisa anokuperekedzai kumba kuitira kuti pasaite zvinoitika, kana kuti vakwanise kumaintaina peace kana kutaurirana kuti imimi mukwanise kunge muri protected, kana kuti vanokupai protection order yekuti asakwanise kukukwadzai kana kukuitirai anything. Ndinokuadvise kuti mufambe muende nearest police station iri kumba, muenda nemupurisa, since anga kumutretenai kuti anogona kunge achikukwadzai mukaendeko. Zvakajeka ka? Zvakajeka. Handiti patichazoabatawo tichanzwawo side rawo, tatrai kuabata havasi kubatika. So I hope we can get his side of the story and munobatsirikana. All right. Well, all right. That's the end of this part of the show, and shortly we get DJ Cash. So Cash is going to be taking us home.
Yeah. Oh yeah. Yeah, I think so. He's gonna be taking us home For this 30. Yes, there's 30, and yeah, unoziva cash Vada kuramba vari paFacebook. Anogona kuona cash right. achingova tautoita zvemangungundebwi zvemangungutengwa vari paFacebook. ende vada kurasa hunhu gadzira kurasa because huri kurasika. And of course, thank you very much for coming, my sister. It is with hope that pane vachakubatai vokukwanisa zvekare kunga vachizobatsira panguva inotera. So you can keep it right here.